Mchara munongonokawo zvaungosvike nongopinda. Nzeve dzangu dzauchopisa izvo ndikuziva kuti mungondinyeya chete. Aiwa. Ndaifunga kuti dherere takapedzerana patakataura kuti musatauri nezvazvo. Mudhara, don't worry, hamusiri makaura yajesu. Plus tsvaga rimwe haso rekusanoita sha. Imboendawo chechi, wanzwa. Sha, nyatsotsvaga haso rinokupa mari. Kwete ungoswera musitreet usina kana plan. Zimsec. Ndakunoripita. Ndakuzviona anotodiwa. Usaende. Iwe kushata. Wakunditsukirei. Sani ndakaita kuti ufoiri shamwari. Pavanhu vese shamwari haufanira kungotaura chete ka ndeuyu. Kodzaendepi? Handina mbodaro. Mira ipapo. Korutiza sei kuchitaurana zvakanaka? Handisiye ndiende mani. Dzoka shamwari. Komani. Last time baibe wakazoita hasha futi. Saka ndozvangoda ndigarire Miami. Takawirana dherere kuti hausumbonoudza vanhu. Manje wakanoudza vanhu. Kuya wakazvinzwa kupi izvozvo? Zvekuti ndakanoudza vanhu inini kuti wakafoira chichichi. Wakafoirako but pamwe pachina chimboshandisa brain. Iwe fani ndabonewe manje. Iwe kumba kwenyu ka momza wako namudhara wako hapana kana akasvika A level. Right. But hapana kana akaita U. Hauna kana chawakaona. Tese tozvizivani kuti kudhara ka ini ndaitombogonawo. Saka apa pamenoti kuti chii? Hey, Rasta. Hazvishande izvo. Saka kana zvakadaro enda mushopu kaunovaudza kuti ndandimbori nemari. Wotopiwa zvese mushopu machona. Hazvinana musoro zvakutaura ukuzviona wakawega. Hazvishande, wazvinzwa. Chingobvumawo reality kuti wakavharwa. Zvakatongoitika. Hazvichachinje. Handioutuka. But ndangokuudza kuti ndozviripo. Wakunyanyodhibhisa. Apa usundudza plani yekuita muupenyu ungoramba uchingondidzisa. Mudhara. Maplani ekuita muupenyu akawanda wani. Iwe uchingochuza yauri kuda chete unogona kungoita windi. Ukatoita mari dzako dzakawanda. Nai. Kana ungonotsvaga chishuga mami chako chine mari. Tsvaga. Daira. Iwe shamwari. Urifunge ipapa pewagara usingafunge futi. Musazonidaro. Uri wangu iwe. Hande ndokutsvagira hangu malessons. Malessons ndagara ndoketa fazhi kainini. Zvauri oite futi mayu.